Maswali sana. Yes, maskira kuna nazo zetu napedza uklina imba neiwe. Ayo ndandichita zvandichita. Kuita sei nanhasi munhurongeka dzedza kungorongeka. Ungochiti ichi chakutadza kukasira upedza utsveramba. Ndanchiri kuita. Aiwa zvimwe zvinhu hazvidi kudaro mani. Chiko chakadai so nanhasi izvi zvinguva imba musati mapera uklina. Aiwa usadaro. Kana mari dzenyu dzakuziya dzakashota pamozoti takashati. Chisari mwana nditendipedzisa. Inonzi kokubika wabike. Aiwa ndinochinda ninezvo. Izvi zvindatouya ndine nzara ipapa nditotosha kuti ndodii. Ndakuita ndipedzisa. Kuita seiko? Nonzi uyu wandoya nefriend yangu. Saka uyo zogadzira ndozogadzira mafurnitures. Saka uyo zogadzira ndozoti wardrobe yangu yakadhora chura kadambuka masiku aya. Saka ndogadzisa masiku acho. Kasira, pedzisa ita fast. Wali mutungana kwatakaenda kwakadhani kuti tuye padino. Unongoziva kuti murume wangu musuja anouya apo there and there. Sometimes anotopedza even mamanzi asipo. Saka nazoziva kuti chauri kunyanya uchikaipa pachii. My tactics, the kiss up a neck please. I party my ref, I party my shetty. Zigisa gauge on zira zacho zine feso Kunechimoto baby. Bamnini Francis iva vepi. Iva mami ndotoa o daddy. Uya usunzire zetsi ukazvipira unouya pa10. Babu yangu andikupfirise dendi. Dzimwe nguva ndinoshotesa ken. Maini. Anorara masikati so kukutaka. Sazona sandiitire shamwe. Sure. Tonja ndotoda ngibeta undizo. Papi jesu. Tunapinda rimwe. Tunapinda rimwe. Timoto mpambare kwa mazi. Mbona? Husband! I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Babe, I'm sorry. I'm sorry, babe. Babe, I'm sorry. Babe, can you please talk to me? Babe, I'm sorry.
My husband. I'm sorry. Baby, I'm sorry. I'm sorry, baby. Baby, I'm sorry. Baby, talk to me. Can you please say something? I'm sorry, baby. I'm sorry. Can you please talk to me, baby? I'm sorry. I said I'm sorry. Baby, I'm sorry. Can you talk to me, please? I'm sorry, baby. I'm sorry. And this is what the church and the pinda. And this kutomboziva, baby. I'm sorry. It's okay, alright. Forget it. Yo, Tokogara.